green vegetable market and a hub of activity, but it does not have a toilet, a major necessity, a major facility. Chairperson we Garikai fruit and veg market tagarira misangano inodarika meno kana 10 more than 15 tichitaura nyaya ye toilet kuti dai tavakirwa toilet kuno kumusika we fruit and veg asi city council haisi ku responda pa problem yedu dambudziko riri kuitika ndere kuti vanhu vari kupesira voenda kunoitira tsvina kusango uko vaitira tsvina kusango uko nhunzi dzinobva ikoko dzinouya muchikafu chikafu chiya chinotengwa ndokuti chero nguva nenguva hakuna kuti kunonaya hakuna kuti kunoita sei tinongotengesa pane svina hapana kana toilet saka todi tiri vari tarisa mukatasa masango madoti cheto matombosvika ke. A woman is seen disappearing in the bush. Where is she going? In this place where there is no toilet. Here, open human waste is seen, infested with flies. Where do the flies go after this? There are only 6 cubicles for all the people in the market, and it is not enough for all of them. Reason why most of them end up going to the bush and openly defecate in the toilet themselves. Are not clean enough. Flies are. A thick stench engulfs the whole place, and people only enter the toilet because it is the only facility available, as they cannot all go to the bush. Who is responsible for not building real facilities for people in this market? Mm-hmm.